Kazwa ya madzi nodiwa muna mambo Yesu Kristo. Madzi nodiwa. Nasi musi wechishanu. Svondo rechitatu renguva yedu yerendi. Shoko redu chidzidzo chokutanga tinochiwana isu chichibva muna muprofita Hosea 14 verse 2 kusvika 10. Dama redu rakawana tinoriwana richibva muna Mariko 12 verse 28 kusvika 34. Nyaya yedu yatinayo hamadzadiwa. Nyaya yekuti ngatidei Mwari navamwe vedu zvizere. Ngatidei Mwari navamwe vedu zvizere. Ndonyaya yatinayo nhasi. Hama dzinodiwa muna mambo Yesu Kristo. Chidzidzo chokutanga chinobva muna muprofita Hosea. Chinotaura nezvokuzvipira kunofanira kunge kuchiita vanhu kuna Mwari. Hosea wakayambira vaIsraeri kuti vadzoke kuna Mwari. Nguva yakaprofita Samaria, ngariri guta reNorthern Kingdom, ranga rapambwa neAsiria igore ra722 BC. Saka chakaitisa kuti Samaria ipambwe ndechokuti vanhu vavo gara muori varamba Mwari vava kunamata vamwe vamwari vezvifananidzo. Hosea akayambira vanhu kuti dzokai kuna Mwari. Mwari ucharapa misikanzwa yenyu nokuti Mwari unorudo. Mwari uchabatsira kuti nyika yenyu idzokere payanga iri kana muchinge madzoka kwari. Saka dzokai kuna Mwari nomoyo wose. Ndozviri kurehwa naHosea. Zvino kudzoka kuna Mwari nomoyo wose uku ndokupi? Nesuvo takarasika tikambonamata vamwe vamwari. Nguva ino yerendi tinonzi dzokai kuna Mwari nomoyo wose. Todzoka kuna Mwari nomoyo wose. Nenzira dzipi? Tinodzoka kuna Mwari nomoyo wose nokuda Mwari navamwe vedu zvizere. Muzivisisi wemitemo wakavuya kuna Yesu achivunza kanzi, ndoupi mitemo mukuru pamitemo yose? Amadzadiwa. Muzivisisi womutemo uyu hatiti wanga achiidza Yesu sezvakazva zvichimboita vamwe uku. Uyu waitotsvaka ruzivo nokuti pamusoro pemitemo gumi kwanga kwawedzerwa mitemo 613. Mitemo ya yakawanda izvikuru iyi. Saka yakawanda kudai kuitevera yose kwairema kana kuti kuinzwisisa chaiko kwairema. Saka basa guru ranga roita vanhu raiva rokuzama kupfupikisa mitemo iyi kuti igogona kunzwisiswa nokuteverwa nyore. David wakambodzama zama vokupfupikisa mitemo iyi kuti iite 11 munanziyo 15. Kaverenga toona kuti David waizama kufupikisa mitemo iyi kuti ngoita hayo 11 pachinzvimbo che 613. Isaiah akambozamavo kuti iite mitanhatu, Isaiah 33 verse 15 kusvika 16. Maika nokubva ambozamavo kuti iite mitatu chete, Maika 6 verse 8.
Isaiah kazo zama futi kutite miviri, Isaiah 56 verse 1. Habakuku akazama kuti yose ite mtemo mwechete, Habakuku 2 verse 4. Saka, vanhu vaingo zama kuti mitemo isa ite mfupi. Zvino uyu wakauyavo kuna Yesu achitsvaka ruzivo kuti tingaifupikisa seiko mitemo iyi yakawanda iyi inoremera vanhu. Yesu ndokubva ati wokutanga ndouyu, ida mambo Mwari wako nomwoyo wako wose nomweya wako wose nesimba rako rose. Izvi wakazvitora mune yainzi shema. Shema inoreva kuti teerera, iri muna Deuteronomy kana kuti mutemo 6 verse 4 kusvika 9. Zvikanzi wechipiri wakafanana nouyu, ida mumwe wako sokuda kwaunozviita, inobva muna Mupiro 19 verse 17 kusvika 18. Saka shoko rokuti kudai rinoreva kuzvipira zvizere. Saka Yesu waiti zvipire zvizere kuna Mwari nomwoyo wako wose nomweya wako wose nesimba rako rose. Zvipire zvizere kuno mumwe wako sokuzvipira zvizere kwaunoita iwe pachako. Madzadiwa, izvi ndo zvatiri kudaidzwa kuti tiite, kuzvipira zvizere kuna Mwari nokuhama dzedu. Kana tadai tatendeuka kubva muvuipi tichinda muupenyu hwaMwari, kana tadai, nguva inoyerendi ndo nguva yokuti tizame nopatinogona kuita izvi. Zvino Yesu paakataura izvi, muzivisisi wemitemo wakati mataura zvazviri, kuda Mwari nomwoyo wako wose nemweya wako wose nesimba rako rose nokuda mumwe wako sokuda kwaunozviita. Izvi zvikuru, izvi zvinokunda mipiro yose namadira mamba. Mambo Yesu ndokubva vati hausi kure noumambo hwedenga. Sei mambo Yesu vakati hausi kure noumambo hwedenga? Mambo Yesu vakaregere kuti watova muumambo hwedenga, vakati hausi kure noumambo hwedenga, kureva kuti uyu muzivisisi womutemo wanga anzwisisa zvinoreva mutemo worudo. Asi pane chimwe chinhu changa chasara. Changa chasara chii? Kuti tiwande changa chasara, tofanira kudzoka kwokutanga kwedama rakanaka raMariko, mashoko aYesu akavhura nawo dama rakanaka raMariko ndapi? Ndokuti umambo hwaMwari hwasvika, pindukai mutevere dama rakanaka. Saka Yesu apa vari kuti hausi kure noumambo hwaMwari, chii chasara pamunhu uyu? Haasati apinduka nokutevera Kristo. Hongu wanzwisisa mutemo worudo, asi haasati apinduka nokutevera Kristo, kutevera dama rakanaka. Ndozvasara pari, akangodero wava muumambo. Saka hamba dzadiwa, isu tinofanira kutevera mutemo worudo, asi totevera mutemo worudo
tiri mumweya wokupinduka nokutevera dama rakanaka ramambo wedu Yesu Kristo. Tikadai tava mumambo. Saka nguva ino yatiri kuratidza rudo iyi yerendi. Kuratidza rudo hakukwani kana usina kupinduka kubva murutadzo. Uchigamuchira Yesu samambo wako. Kana usina kudero neusati wakwana. Nyango ukaradza rudo neusati wakwana. Saka kuti tive norudo rwakakwana rwaMwari norwavamwe vedu ngatipindukei kubva murutadzo titevere dama rakanaka. Ndozvatiri kuudzwa namambo edu Yesu Kristu zuva ranhasi. Dai tanamatira izvozvo amadzadiwa. Vakudzi veBaba nomwanakomana naMweya Musande, sezvakanga zviri pakutanga nazvino nakare kose nemisi isingaperi. Amen.